Right, hello vazukuru, zviri kudi. Ari sei runnings. Inzwa ika team Uncle Saint vari kuita basa rekupota vachibatsira diasporans kuita basa kunyanya nevamwe vari muno muZimbabwe kuita mabasa ava nditi. So uchiteerera kana uri kudiaspora uri kuda munhu waunovimba kuti akubatsire kuita basa rako, akusupervisire pastand pako paruda kuvaka. Aiwa, sekuru vevanhu ndosaka ndiri kuno kuZimbabwe kuti tinge tiri tinobetserana nemi kusupervisa. Ndofunga muri ngozviona apa patiri patakangosvika pari paground. Uncle Saint mumwe muzukuru wavo akati aiwa sekuru endai munonibatsira pastand pangu kuti tinge tiri tinofenza nekuisa cabin nekuisa mugodhi wemvura nekuisa toilet. Ndozvatiri kuita panapa. So wakasununguka kubata Uncle Saint panhamba dziri pascreen. Aiwa, isusu tozuwa kuti tinobatsirana sei and then tobva tatotanga kutoita basa. Aiwa, usagare kumusha kusina chiri kuitwa nekuti unotya kutumira vanhu mari nekuti mari dzinodyiwa. Ivo sekuru vevanhu, the only Zimbabwean uncle varipo. Much love.